Tinokudokesai mabuja tauya dzanyasi nhau iro zuva rokutanda mwedzi uno waiye kurume. Tiri kutanda nyaya firimu rikubuditsiwa Jazeera makuno kuno ano mwedzi uno rawati watinye baba kuti ndirini wauri kuribuditsa. Riri kubuditsa pachena kutanika zvese zviri kuitiwa zvouori nochimanyambudu nokuwacha mari kuri kuitiwa mari yakasvipa kuti kwai chene zvakaita kunyangariwa ipapa wamwe wagoriboya firimuri wagoreketa iro kuti kune wanhu wakaita sana Ivan Macmillan pabodzi nana Kamlesh Patni warimo imomo kusanganisira tagokunyepa inozuro Naubert Angel pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapa tikaiti goringa kuti inopera sei ticharamba takaringa, asi kwaiwa goburika wari kureketayo kuti wanopinda munyika nokundege kuduku waribe kubatiwa kana kuoniwa kuti wapinda wachiburika wakagukuchira zvizhinji zvakawanda pakaita kuoma chaiko. Ipapa pokare zvapaniki mangwana kuti awawate padande mutande ari kureketayo kuti kwai muZimbabwe munoitika zvouori, muZimbabwe munoitika zvokuwacha mari, muZimbabwe pokare munoita zvose zvinoita kuti vanhu waite zvakanaka pakaita kuoma. Ukaona munhu ari kubvuma zvakadari obva waziva kuti abatiwa pachena chena chaipo. Kwai Norway Traditional Medical Practitioners Council of Zimbabwe wari kuda kuti wapostori pabodzipo nong'anga wese wagonyorese kuti wari kuita mabasa awo sei. Kwai wanenge waribe kunyoresa wachagosungiwa nokupiwa cheupenzi. Rekaiti goringe kuti wachazvikona chere kana kuti idzo ng'angadzo dzinototanda kuwasunga nomishonga yawo kuti wareke kusimudza kana musoro panhau iyi. Rekai tirambe takaringa. NPA waenderera mberi nokuita chirongwa choke chendirisi chiya nyasi ndichombo anga ari kutakaniwa mhosva dzache kwai andosara nomhosva mbiri badzi kubva pa10 dzose dzaanga anadzo pakaita kuoma. Ndipo munotoona kuti kuna nzvanako dzakakora, asi rikaiti goringai kuti zvinoperera papi. Kwai Zimbabwe ipapa soto rino iri kufanira kuti iite urendo munyori wokuhurumende yokuAmerica pabodzi nomumwe munyori wokuhurumende yokuRussia. Rekai tione kuti vanenge vachiwaita sei peno vachawasanganisa heno kana kuti vachawaisa pache tichagoramba takaringa kuti vanenge vachizvikona sei tichidokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Kambani yoCabs nyasi yaita kupembera chaiko kupinda mudenga rechinomwe. Kureketa kuno yanga yaita kuendesiwa kudare rodzimhosva pokare nomumwe anonzi Duncan Hugh anga ari kuda kuti wabenhutse mari yache inoita zviuru 190 anopfumbamwe $179,000 pachirungu. Ipapa pakaita kunyangariwa. Iyo mutongi Chinamora abva andoreketa kuti isusu matare tiripo baba pakupindura mubvunzo inozvokumatungo enyika. Ndipo unobva watoona kuti pakaita kunyangariwa. Moti ipapa wachireketa kudari wanhu wanounza mari waye vanonzi pachirungu mainvestors vanozouya sei kana zvichidari. Idi pakaita kuoma. Fungai mari mawandiro ayakaita yondonzi yakatsakatika kurowa zviwi kubenhutsiwa. Idi zvakaita kunyangariwa chaizvo. European Union kureketa kuno kwai waingidzira pokare zvimwe zvirango zvopfumi zviripo pasi zviri zviri. Ipapa wagototi pokare wari kutenda kuti hurumende yedu yagowakoka kuti wauye kumaira nokuringa nokuona nokumema zvinenge zviitika musarudzo. Ipapa asi wagototi wari kuramba wachinetseka nokuti hurumende iri kutadza kuita zvakareketeka mugwaro rakanyoriwa naiye Kgalema Motlanthe mugore 2019 pakaita kuoma chaiko. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei ipapa. Kwai Zimbabwe yaboya mari yokuEurope inoita mamirioni 200 inopfumbamwe 209 million. Kwai mari iyi njokusimudzira wanamai kuti wapfumvure. Rekai tigoona kuti ichaseenzesiwa sei. Kana tazviboya tinoramba tindokunyepai kuti inenge yaseenzesiwa sei ipapa.
wakomana wamwe wanhu wanorakiro mari hawo. Peno ndo kunotha kwacho kunoreketiwa heno. Kambani yoChina National Resources yagoti ida kutenga kambani yoWilliams Mine iyo ino mahekite 200 anochicherwa cholithium. Iyo kambani yagopuwa mahekita ese unozviuru basi 500 zvomari yekuAmerica $500,000 pachirungu. Pakatoita kuoma ipapa kwai kambani yoChina National Resources yakuda kutenga no $1.75 billion kutenga iyo mahekita 200 ndipo munotoona kuti kambani yoWilliams Mine yagosenzesa mamiliyoni 10 kuti wanyatsolinge kuti zvii zviripo muvhumu zvolithium zvo zvakawanda sei. Wapedza kudando bva wachiboya mabhiriyoni ya ese zvawo wabi yedu zvakaita kuwanakira. Asi kuti wakatengeserwa sei vhuri zvakadandi heno kuti zviri kumbotekera sei. Rekai tigoringa. Zimbabwe wagoreketayo kuti wakumbomira kuburitsa zvinhu zvinochokuita noupfumi hwenyika mumwedzi uno watabva wakukadzi. Wagoreketayo kuti kwai zvechokuita nemakwiriro zvinhu pabodzi nokudhura kuri kuita kurarama munyika medumo zvichagobuditsiwa pamberi tibe kunyepiwa kuti sei wadando kana kuti sei zviri kudando. Ticharamba takaringa, asi chokwadi ndechekuti zvakaita kunyangariwa tiri kuzviona hedu. Kwai kuno wamwe wanhambavha waenda kobira wanhu vari kubika kadhiringi kaye kokambucha. Kwai waenda kobihwa mari inoita zviuru 200 zvomari yekuAmerica. Warume apa ndipo munotoona munhu achitoita stroke chaiyo nokuti mari iyi aiwa yakaita kunyanyitsa kuwanda. Heno kuti zvambotekaira sei. Rekai tigoona kuti mapurisawo wachawabata chere wanhambavhawo kana kuti zvichambotekaira sei. Zimbabwe Anti-Corruption Commission wagotiwo wanamurairidzi wada kusungiwa nozvavari kuita zvokubhadharisa mari yokuti wafunzise wapwere kana wachinge wabenhuka kudzimba dzawo. Ipapa kwai maridzo pabodzi nodzo maridzo makara dziri kuchajiwa wabereki dzinofanira dziri kubhadharisiwa. Imbikai ndipo pamunotoona kuti wanosimbirira zviribe basa wachisiya zvisvinhu zvavanotadza kubata. Ana wadya jena chaiwo wakandosiyiwa nokuti kwai watadza kuita kuti nyaya iyi ikore, asi munhu akaba mamiliyoni chaiwo avari kuziva iwo. Zvakaita kuoma chaizvo. Rekai tione iko inoperera nyaya iyi. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa NPA yajiwa nonyaya wanga wari kuda kuti zvimwe zvawakaburitsa zvekuti panyaya dzostate capture panonyaya yavari kutanda kuendesa kudare dzimhosva yochekuita nestate capture zvisiwe mudare. Asi kwai dare raramba rikati zviripo izvozvo. Rekai tione kuti wachazviita sei nokuti paribeji zvinhu. Apa waramaposa pokare nyasi wajiwa nonyaya yawo yawangoendesa kudare guruguru munyika rinochokwira nezvebumbiro romutemo Constitutional Court pachirungu. Wachireketayo kuti wari kuda kuti zvakabuditsiwa noparapara report zviisiwe pasaiti. Ipapa zvajiwa zvarambiwa kwai zvaakutoenderera mberi. Wakutofanira kuti waende kudare redzimhosva dare guru kuti waamirire nyaya dzawo ikweyo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Nigeria yati Bola Tinubu ndiye akahwina sarudzo dzakaitiwa. Rekai tione kuti zvichapera sei nokuti wamwe wese wemapata ari kupikisa wari kuzviramba. Rekai tigozviona kuti zvinoguma zvakadini tichindoti makorokoto. Tanzania kwai yagoreketayo kuti kambani yoStarlink kana iri kuda kuti ivhure nokubvumidziwa kusenza muTanzania inofanira kuti ivhure hofisi imomo, nokuti wanhu wanenge waita dambudziko kana wanhu wanenge wachida kuti wanhadziriwe zvinhu zvawozvo wanofanira kunge waine hofisi munyikamo inoita kuti zvibatane. Ipapa kwai pokare wanofanira kuwanyepa kuti zvavari kutora umbo hwanhu iri kunonzi pachirungu user data wanenge wachizozviisepi. Rekai tigoona kuti wachagumira papi, asi kuziva kwedu wachandoramba kuti zviripo izvozvo wobva wareka kupa Tanzania mvumo yokuti isenzese Starlink yawoyo. Rekai tigoramba takaringa. Wanhuridzi wokambani yoPegasus
iya inolinga nokunyepana zviri kuitika mumafoni owanhu zviribe mvumo kwaiwa kunhadziriwa bhambu chairo nowanhu vari kuda kuvaendesa kumatarotsi mhosva wachibva kutunisia nekuti wanhu wakavhiringidziwa zvavakanhadzirazvo. Rekai tigoona kuti wachaipedza sei nhau yacho kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Munyaya gumisira yanyasi chikwata choarsenal pabodzbono choLiverpool zviri kutamba nyasi. Tiri kundoshuvira kuti Arsenal iende mberi, Liverpool iende mberiwo nokudyiwa kwairi kuita mazuva ano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.